Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara dzinyanga. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rugodzi naPastor Caston Betera veku-Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Chaora ari kutiisira musign language. Mufundisi, chingamidzai vateereri. Vateereri, welcome to the program The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda kuridzwa kwehwamanda yechitatu part 5 yomusoro wedu wenyaya. Blowing of the third trumpet part 5. Yes. Mukoma, mungadei kutsanangurira here vateereri musoro wenyu wenyaya? Because vanoita zvekuenda kumachechi hatina kujaira musoro wenyaya wakadai. Tajaira kuti muparidzi akasimuka anogona kuti nhasi toda kudzidza zvekuchengeta vabereki, kana kuti nhasi toda kudzidza zvekuita rudo, kuva nerudo nehama. Ndo matopiki akajairika. Saka ukati kuridzwa kwehwamanda yechitatu itopiki inenge inoconfusa. Tiri kuita sei? Musaseke. Uri kubotora vateereri sekunge vanhu vasina kana idea nebhaibheri. Aiwa, ndiri kutotaura chokwadi mukoma. Kuvateereri kwedu ka vakasiyana. Kune mumwe ari kutodzidza bhaibheri kuburikidza nechirongwa chinechi. Kwoita anositogara achienda kuchechi. Saka zveshuwa misoro yenyaya yekuchechi ka inogona kunzi mazuva ekupedzisira. Unobva waziva kuti parida kunzi chakati, kana kunzi kuchengeta vabereki. Saka ukangoti kuridzwa kwehwamanda yechitatu tiri kuita sei? Tichiri mubhuku razvakazarurwa. Now tiri mubhuku razvakazarurwa. Pane pfungwa dzinoda waita kuti tiiti ngatidzokorodzei pfungwa idzi. Pfungwa yekutanga ndeyekuti bhuku razvakazarurwa manyorero aro rakasiyana nedzimwe nzvimbo dzemubhaibheri. Semuenzaniso, kana uchiverenga kumagospel zvikanzi Jesu akasvika paNazareta paakanga arerwa, zviri straight forward. Hapana choda kududzirwa. Hapana kana chirahwe chimboripo. Nekuti nzvimbo inonzi Nazareta iriko ende zveshuwawo ndo paakakurira. But hazvidaro manje kana taambhuku razvakazarurwa. Bhuku razvakazarurwa kana uchiverenga, nyaya inogona kusareva mabudiro ari kuita mazwi acho. Ndokuti muchidimbu rakanyorwa nemifananidzo. It is written in symbols. That's right. Saka zvirahwe zvinotoda kududzirwa. Zvekuti pakanzi hwamanda chitori chirahwe chinotoda kududzirwa. Anditozviona. Saka ndoimwe pfungwa iyo inoda kuti vateereri varambe vachirangarira kuti kana zvatiri mubhuku razvakazarurwa chete, nyaya dzirimo mifananidzo. Saka tikaverenga dzinotoda kuti dzidudzirwe. Ndo imwe pfungwa irimo iyoyo. Now chimwe chepiri, maybe tichiri ipapo, panobva patitungamirira kuna Isaiah 28 pavhesi ya10 yandingade kuti uverengere vateereri. Isaiah 28 verse 10. Nekuti zvinongoti chirevo pamusoro pechirevo, chirevo pamusoro pechirevo, murayiro pamusoro pemurayiro, murayiro pamusoro pemurayiro, apa zvishoma nepapa zvishoma. NdiIsaiah ari kutibudisira pfungwa yakakosha kana tichidzidza bhaibheri. Zvikuru sei zviprofita. But bhaibheri rese zvaro, kana muchiumba dzidziso dzaro, hamungonoti patsamba rimwe chete motomira naro roumba dzidziso.
riri 1 kana kuti ndima 1 Okay. yakazvimirira iri papapo mukadaro munorasika. Okay. Saka Isaiah ari kuti iye zvinoda kunotora chimwe chirevoko muchiisa pane chimwe, munotora chimwe chirevoko muchiisa pane chimwe. Okay. Ndosapaari kuti apa zvishoma Scripture upon scripture. right. Okay. Right. Saka munotora ndima dzinotaura pfungwa imwe chete modziwarira apa dzakaenda side by side. Mukaverenga iyo moverenga iyo mukaverenga iyo moverenga iyo muchiinzanisa. Alright, semuenzaniso takamboita chidzidzo muteereri pataidzidza nyaya yerubhabhatidzo kuti Mateo 28 inoti endai muparidzire zvisikwa zvese muabhabhatidze. Saka kuti uzive kuti kubhabhatidzwa kwacho kunoitwa sei, ukashandisa Mateo 28 yega haina kukwana. Asi ukaenda kuna Marko inobva yataura pachapter 15-16 ichiti anotenda akabhabhatidzwa. Unobva unoti okay, munhu asati abhabhatidzwa panoda kutenda. Wobva waenda kuna Johani mubhabhatidza achibhabhatidza, wobva waona kuti panoda mvura zhinji. Wobva waenda kuna vaRoma 6 inobva yatsanangura kuti pakubhabhatidza tiri kufananidzira kufa kwaJesu nekumuka kwake. Saka unobva waona kuti panoda kunyikwa mvura kamwe chete, woburitswa kamwe chete. Saka ukati scripture wodzibatanidza, unobva waona doctrine yakakwana yebaptism kuti inoitwa kumunhu akugona kutenda kuri akura, otenda muna Jesu, obva abhabhatidzwa mumvura, achinyikwa kamwe chete, oburitswa kamwe chete. Ndokugadzirwa kwedoctrine, ndokugadzirwa kwedzidziso dzemubhaibheri. Yes. Right. Toda kutenda. Pane imwe pfungwa futi yakakosha. Tisati taenda pamberi tati tiri kutarisa kuridzwa kwehwamanda yechitatu. Yes. Part 5. Imwe pfungwa yakakosha ndeyekuti bhuku razvakazarurwa parinonyorwa rakanyanya kunangisa pana Jesu. Alright. Asi richitaura kubvira paakaenda kudenga after resurrection kunosvika paanodzoka pasecond coming. Okay. Maybe nezvinozoitika kuenda mberi. Okay. Anditi wazviona. But period iyoyeyo iri between kumuka kwake nekudzoka. Period iri pakati. Painotaurwa mubhuku razvakazarurwa haingotaurwe riri zinyaya wani rakaita murabaraba. Inodimburwa kuiswa muzvikamu. But ichidimburwa zvichienderana nenguva yazvakaitika zviri kutaurwa ipapo. Saka unozoona kuti panobuda nguva dzinokwana zvikamu zvenguva zvinokwana 7. Yes. Anditi wazviona. Saka ndo mataurirwo enhoroondo yacho. But munyori wazvakazarurwa pane imwe nzira yekudzidzisa yakakosha yekudzokorodza. Kana muchidzidza vanoita kuzvikoro. Right. Ticha anoziva kudzidzisa anodzokorora concept kusvika yamwirira mupfungwa dzevana. Anditi wazviona. Saka ndo madzidzisirwo anoita bhuku razvakazarurwa. Saka uchaona kuti nguva idzodzidzi dzakadimburwa into 7 segments. Painotanga kutaurwa inotaurwa semufananidzo wekunyorwa kwetsamba kukereke nomwe. Alright. Anditi wazviona. Letters to the 7 churches. Izvakazarurwa chapter 2. That's right. Inonodzoka futi nhoroondo imwe chete iyo yakutaurwa sekuzarurwa kwezvisimbiso zvinomwe. Opening of the 7 seals. That's right. Yes. Yonodzokorodzwa zvakare yakutaura sekuridzwa kwehwamanda nomwe. Ndopadaida kuti musvikeka ipapo kuti vanhu vakangonzi kuridzwa kwehwamanda yechitatu pano confuse. Alright. Inyaya iri kuramba ichidzokorodzwa. Anditi wazviona. Saka uchaona kuti tikati kuridzwa kwehwamanda yekutanga tiri kutaura zvakaitika muperiod yekutanga pa7 idzi. Jesu achangoenda kudenga. Saka patiri kunoti kuridzwa kwehwamanda yechitatu tiri kutaura zvakaitika muperiod yechingani? Yechi3. Maybe ungangoda kudzokorodza kurangaridza vateereri madheta acho. Madheta akamira akadai blowing of the first trumpet. Nyaya iri kutaurwa ipapo inenge iri nhoroondo yezvekunamata yakaitika tichibva pana AD 31 kusvikira AD 100.
then hwamanda yechipiri kubva AD 100 kusvika AD 313, then hwamanda yechitatu kubva 313 AD kunosvikira kunana 500 AD. Yatitosvona saka ndo patave iri ipapapo. Okay. Chibva waverengera vateereri pari kuridzwa hwamanda yacho kuna zvakazarurwa. Okay. Uchiri kuparangarira? Zvakazarurwa chapter 8 verse 10 na 11. Zvino mutumwa wechitatu wakaridza, nyeredzi huru yakapfuta sezhenje ikawa kudenga ikawira pamusoro pechetatu chenzizi nepamatsime emvura. Zita renyeredzi rakanga richinzi Chinovava. Ipapo chetatu chemvura chikavaviswa, vanhu vazhinji vakafa nemvura nekuti yakanga yavaviswa. Now panoridzwa hwamanda yechitatu, yes, pari kutaurwa zvenyeredzi yanga yakavheneka. Saka takambozvikurukura izvo. Okay. Pfungwa yakabuda ipapo yaiti chii? Zviri kudurudzwa zvainonongedzera kuti nyeredzi mukududzira kwebhaibheri kana iri mifananidzo, pandima idzi dziri kureva utungamiri muchechi, utungamiri pakunamata. Ndo vanenge vaifana kupa light ndo kubvira. But kudona kwakuratidza kuti utungamiri hweperiod yatiri kutaura iyi hwanga hwadona hwabva panodiwa naMwari. Asi havana kumira basa rekutungamira. Vairamba vachita ngo vari kuvheneka, but vakuvheneka nedzidziso isiriyo. Saka pari kuzonzi matsime emvura nenzizi akavaviswa. Matsime sezvaari muupenyu mukoma ndo patinowana raramo yemvura. Kureva kuti pavatungamira apa ndo paiwanikwa raramo yepamweya. But kana matsime akunzi avaviswa, kureva kuti vafundisi vanga vakudzidzisa zvisiri izvo. Asi mamembers echechi aingogashira zvakadaro. Saka kureva kuti vari kugashira dzidziso yakamonyoroka, vobva vafa pamweya. Ndo pari kunzi mvura ikava uraya vainwa mvura yavaviswa. Idoctrine yaminamiswa, asi nhengo dzechechi vari kuramba vachingogashira dzidziso iyoyo. Ndo kufa pamweya kwakabuda patakadzidza nyaya iyi. Yes. Saka panoridzwa hwamanda yechitatu, yes, pane kurasika kwechechi. Right. Kurasika munyaya dzekunamata. Vanhu vabuda pane zvinotarisirwa naMwari. Truth is corrupted. Right. But varasika vacho havasiyi basa rekudzidzisa. Okay. Vanoramba vachiticha. Asi vari kuticha zviri wrong. Right. Endewo vari kutichwa vachoka havasi kugona kupatsanura kuti zvatiri kutichwa handizvo izvi. Vozvigashira. Right. Because vanhu kana vatichwa zvekuchechika zvofanira kuvatungamirira kuzoenda kudenga. Okay. But apa matichirwa avari kuitaka ivo vozvigashira zviri kuvatungamirira kunoraswa. Okay. Ndo panonzi vazhinji vakafa. Kufa pamweya. Matsanangura zvakanaka. Pandiri kuda kuti mutibatsireka. Takambotaura pfungwa yemurukuru yapfuura. Hamune here minongedzo kana maexample yekuti ukuona paperiod Betera sechakati ichi changa chavhiringidzwa. Alright. Because pfungwa yekungoti dzidziso yenge yarasika, dzidziso yenge yarasika, tikuramba tichingoidzokorora, but zvinoda kubuda pachena kubatsira muteereri ikoko kuti zvibude pachena kuti paperiod yamuri kutaura yekuma 300 AD kusvika kuma 500 nai vafundisi zvii zvacho zvamuri kuti dzidziso yenge yatsauka. Very good. Regera tisikuenda pamberi nazvo tichisusukidza papfungwa yauri kutaura iyo. Okay. Regai timbonzwa rwiyo. Chidzidzo chedu chiri kuti kuridzwa kwehwamanda yechitatu part 5. Muhondo yedu na sata ni mwari wangu, mundivige muruoko rwenyu. Jesu chete ndiye mtungami, riwe hondo yeruponeso. Mwari wangu ndinovuma ndiri uto, handirambi kufa ndinemi, kufa ifuma kakananda, famu mawoko amponesi. Mutungamiri
wa Israeli ndimi Mwari munonzi Jehova wehondo vana Mozisi na vana Joshua vakakunda nekuda kwenyu. Mwari wangu ndinovuma ndiri uto, handirambi kufa ndinemi kufa ifuma kananda fa mu mawoko amponesi kutenda tariro neru do zakapiwa kwatiri muhondo ngati zvishandise ito sedakara kumagumo. Mwari wangu ndinovuma ndiri uto, handirambi kufa ndinemi kufa ifuma kananda fa mu mawoko amponesi. Mwari wangu ndinovuma ndiri uto, handirambi kufa ndinemi kufa ifuma kananda fa mu mawoko amponesi. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu, kuridzwa kwehwamanda yechitatu part 5. Yes. Pane ungabvunza mubvunzo wekuti chizviya tenge tatsanangura kuti pari kuridzwa hwamanda ndo pari kuonekwa nyeredzi inopfuta ichidonha yowira pamatsime emvura nenzizi, mvura yovaviswa, vanhu vofa nekuda kwemvura. Ndobva tati muhurukuro dzakapfuura zvakabuda pachena kuti nyeredzi idzi dzainongedzera utungamiri hwechechi kudonha kubva pane zvinodiwa naMwari, apostasy. Saka kubvira kunana 313 AD kusvika kunana 500 AD tichipfuurira, utungamiri hwechechi hwakadonha, hwakange hwabata dzidziso isiriyo. But machurch members akaramba achiteerera utungamiri hwechechi. Saka machurch members kureva kuti vanga vakudzidziswa vhangeri risiriro. Saka bhaibheri ndo zvariri kutsanangura richiti vanhu vakafa, kureva kuti vanhu vanga vakufa pamweya paperiodi iyoyi. Saka inini ndanda kubvunzai mukoma ndikati muri kuramba muchingoti ndo zvakaitika periodi. Hatina here maexample anobatsira isu vanhasi, because maitiro amuri kuita kunge tiri kungodzidza history. Saka zvinobva zvaita kunge zvisina betsero kwatiri. Ndopanda ndakumbira kuti hamuna here maexamples ekuti uri kuona sechakati paperiodi ndo pachakaintroducwa muchechi, but huona semachurch members nanhasi tiri kungofamba munhema idzodzo. Mwari ari kuona tiri vanhu vakafa pamweya. Ndokwagara kuri kutoenda nyaya yedu Caston. Asi zvainoita kana muchidzidza shoko raMwari, pane kwazvinotangira. Ndokwamunobva nako nemuteereri. Kuti vanhu vanyatsojekerwa kuti patasvika apa ndo foundation yazvo, ndo background yazvo. Zvinobatsira munhu kuona. Plus vateereri kana vachiteerera havafaniri kusimuka pavagere nepfungwa dzako Caston, kana kuti nepfungwa dzangu. Kana kuti nepfungwa vachiti ndezve 7th day. Aiwa, munhu anofanira kuti kana akagara patiri kudzidza shoko raMwari aribate nemusumbo waro wese, zvokuti anonyatsonzwisa kuti izvi ndo zvakaitika, pfungwa yaMwari inoti, saka ini ndofanira kuti. Handiti wazvona? Because pakupedzisira munhu wese anofanira kushandisa zvatiri kukurukura munomu kumubatsira kudhisaidha kuenda kusaidhi kwaMwari kana kuti kuramba. Saka vanhu vanoda mutundu wacho wakazara. Saka in other words hurukuro dzedu it's more like empowering. Kuti munhu agone kuita decision. Asi decision yacho isina kana panombosara paine kaconfusion kana kakufungidzira. Hazvifaniri kunge zviri kubva muhomwe memunhu.
ega zvinofanira kuti abatsirwa nemweya wamwari anyatsona no chinofanira kuitwa ndechichi. Right. Okay. Saka rega tidzokorodzeko asi ndokwatiri kuenda. Mubvunzo wako wakanaka. It's okay. Imboverengera vateereri pana 2 vaTesalonika 2 uvaverengere vhesi ya 3 na 4. vaTesalonika wechipiri chapter 2 vhesi ya 3. Ngakurege kuva nemunhu anokunyengerai nemutoo upi neupi, nekuti zuva iro harisvike kana kutsauka kusati kwatanga kuuya nemunhu wezvivi, mwanakomana wokurashika asati amboonekwa. Iye unorwa achizvikudza pamusoro pezvese zvinonzi Mwari kana zvinonamatwa, nekudaro kuti anogara saMwari mutemberi yaMwari achizviita Mwari. Now, uri kuona kukosha kwakaita nyaya idzi. Vana Paul vakasiya vadzitaura kuti kuchaita apostasy. Okay. Kuchaita kurasika. Ende hakuzi kurasika kwemunyika, kurasikira muchechi. Okay. Because urunzwa munhu waari kutaura panapa. Waari kuti munhu wezvivi takamboidzidza takamboidzidza. Antikristu. Atori muchechi munhu. Ari muchechi, basa rake panze pekukurudzira vanhu kuita zvaMwari. Iye ari kutopikisana naMwari ari muchechi. Achida kutora chinzvimbo chaMwari. Okay. Iye ari muchechi. Now, pakaridzwa hwamanda yechitatu ndo panonyatsooneka munhu ari kutaurwa naPaul. Alright. Anditwa zvona. Okay. Kurasika kwachoka hachisi chinhu chakangokaruka chati dzi. Aiyo. Kwakauya zvishoma nezvishoma. Ndakambokukurudzirai kuti iye zvinoizvika pamunoti kurasika ibvai maisa varanda kakutichaire chirungu mukomo. Rekuti apostasy. Iwe kasiteri. Aiwa, ndikuitira kuti tifambe because mukangoti kurasika. Ndikutoziva zviri kuvateereri kuti vanenge vachiti kurasika iti kuitira vafanaka. Munoti pakauya kurasika uku parikuridzwa hwamanda yechitatu ndo pazonyatsoya kurasika apostasy ishi. Munoita muchikanda vara iroro rinobatsira. No, apostasy payakauya ka. Hachisi chinhu chakangokaruka changoti dzi muchechi. Okay. Zvishoma nezvishoma. Ende vamwe vanga vakatorivara. Okay. Zvokuti vamwe havana kutomboona kuti kurasika. Vaingogashira. Now, but maona here manyorera aita vaTesalonika yapa inenge timetable. Right. Because vanhu vepaTesalonika vanga vakufunga kuti Jesu akutouya. Zvikanzi aiwa zuva raJesu harisi kuzosvika tisati tapfuura nemastages aya. Saka stage yekutanga ndo yaati kurasika, apostasy. Then zvobva zvaita kuti Antikristu anyatsooneka. Then taakugona kuzotaura zvekuuya kwaJesu. Right. Saka muri kuti pakurira kwehwamanda yechitatu ndo pazvanyatsobuda kuti Antikristu nekurasika zvapachena. Okay. Zvapachena. Kumashure uko chakadzivisa kurasika ndechekuti chikristu chairovesa, chaiurayisa. Saka chachisiri chinhu chekungomuka uchiti ndauda zvechechi. Because waitoona vamwe vanhu vachirohwa, vamwe vachirumiswa neshumba, vamwe vachiita sei. Saka munhu unotoona kuti waitotanga wafunga usati waita zvechechi. Handiti zvona. Ndo zvimwe zvakabatsira kuti kurasika kunonoke. But pakazoita uyu muchinda Constantine wataitaura munguva yapfuura. Anga ari emperor weRome. Right. Saka achitonga Roman Empire yese. Saka iye unoziva kuti kana uchigara pasi nemaadvisor ako vanokuonesa kuti muri kuona here kuti kuuraya vanhu hakuzi kumisa chinhu ichi. Handiti zvona. Ko isusu tinorwirei nevanhu vari kuzvinamatira. Handiti zvona. Iye ndo paakafunga kuti tinorega ndibatanidze vanhu vanonamata nevasinganamati. Saka vasinganamati vagara vanotonditeerera kudhara. Asi vanonamata regai ndiite sekunge ndaenda kudivi kwavo. Ndo zvakamuunza kuchechi. Handiti zvona. But akauya kuchechi akatakura mikwende yake yehunyika. Akangoya nenyika yakadaro muchechi. Saka nyika yakauya muchechi kuburikidza naembara paakapinda. Handiti zvona. Saka endewo ndobva aswosangana nevafundisi vasina ukristu mukati. Zvekuti vakangombundira mambo
neunyika hwake, zvichibva zvangosangana kuti vafundisi vazere unyika, mambo azere nyika, ndobva zvatotanga izvo zvine kakuvhairisoka kungofamba uchitaura kuti munozera kuti sabhuku anouya kuchechi kwedu. Chiimagina yari mambo. Saka hauzogoni kubva wanyatsoti mambo kuno kwamauya tinodai. Aiwa unenge uchingoda kuti vasununguke. Especially kana uri mutungamiri pane zvekunamata, asi iwewe wagara watotsauka, hautsiure mukuru kuti dai mugoenda kudenga. Anditozvona. Saka ndo pakavhiringika nyaya ipapo. But unoona kuti Satani manje paanenge achiita chimwe chinhu nechechi, akaona kuti hazvisiri kunyatsonomburitsira maresults, anofunga rimwe sana, anofunga imwe strategy. Satani mustrategist ka. Haaite zvinhu zvakapusa kana achiita tunhu twake. Saka chimwe chinhu chaakaona ndechekuti maybe regira titange taverenga vhesi iri pana Mateo 4. Verenga vhesi ya8 kuenda pa10 uone pane pfungwa irimo yekuti Satani kwaakanotora idea yezvaakaita munguva. Matthew 4 vhesi ya8. Diabhorosi akamuisazve pagomo refu akamuratidza ushe hwese hwenyika nekubwinya kwawo. Akati kwaari, izvi zvose ndichakupa kana ukawira pasi ukandinamata. Ipapo Jesu akati kwaari, ibva Satani, nekuti kwakanyorwa kuchinzi, namata Ishe Mwari wako umushumire iye woga. Now Satani kuratidza zvivindi zvake akanotraya Jesu muchinda wamachinda. Kuda kumudhonzera kusaidi kwake. Jesu achibva akunda. Verenga vhesi ya4, ya7 neya10 pane Mateo 4 ipapo. Mateo 4 vhesi ya4. Asi wakapindura akati, kwakanyorwa kuchinzi, munhu haangararame nechingwa bedzi, asi nemashoko ose anobuda mumuromo maMwari. Vhesi 7. Jesu akati kwaari, kwakanyorwa, usaidze Ishe Mwari wako. Verse 10. Ipapo Jesu akati kwaari, ibva Satani, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, namata Ishe Mwari wako umushumire iye woga. Uri kuona kuti Jesu haana kuti haundizivi here kuti ndini Kristu. Ibva panapa. Handizvo zvakaitwa naJesu. Aiti it is written. Zvakanyorwa zvichinzi. Kureva kuti Jesu akaenda naSatani mushoko, akanomudhifita mushoko. Kureva kuti Satani kana uchida kumukunda, ukaenda kushoko, uchinyatsorinzwisisa rakajeka, haana dhoo newe. Anditozvona. Saka Satani akazviziva izvozvo. Ndobva ati kurenje kuya ndakarohwa nematsamba naJesu. Saka timiriri kunetsa. Chero persecution yaramba. Saka toita sei? Saka zvaakanoita manje kuvatungamiriri vechechi, akavafemera kuti bvisai bhaibheri. Ndobva rabiswa kuchechi. Kubiswa chaiko kubiswa literal, kubiswa bhaibheri. Kushayikwa. Zvekupedzisira vanhu vangoenda kuchechika kusisina bhaibheri. Ungononzwa ngano. Saka pandaida kutaura pamuri kuti Satani apa akakundwa naJesu neshoko. Ndaanchida kuti mutika chete mamudi kucorrectwa mustudio. Because pane zvandine ndichifunga ndaida kuti muti Satani akakundwa nema-written scriptures. Because sorry munoziva kuti kumarainika ukasvika dzimwe nguva pachiitwa chechi ukanzwa vanhu vachiti hero shoko, dzimwe nguva rinenge sitori rekuverenga, rinenge ritotaurwa kunzi ndaratidzwa gore dema, wonzwa mwaidetsera kuti hero shoko. Saka chandadaroka Jesu ari specific kuti it is written. Pari kurehwa rakanyorwa remubhaibheri. Asi ndandakunzwa pa ndanchingoitira kuti pamuri kuti shokoka kumaraini ratinoti shoko zvakasiyana. Tiri ipapo maybe toda kuti timbonzwa aromboka. Jesu raaiti rakanyorwa kuchinzi. Ndo riri kunzi nevamwe mazuva ano munya. Iro racho. Saka iyo pfungwa yekunoti rinonzi munya. Izano raSatani, kuvandira kwaSatani kwokuti ukariti munyaka murisendeke uko. Obva anyatsoita zvaano. Obva aita zvaanoda naro.
Okay, tinoda kutenda regai timbonzwa rwiyo. Chidzidzo chedu chiri kuti kuridzwa kwehwamanda yechitatu part 5. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu kuridzwa kwehwamanda yechitatu part 5.
wamande yechitatu mukoma ndo iri kumirira period yekubva 313 AD tichienda kumberi. Chii chakaitika apa mukudzidza kwatiri kuita ndo pekuti utungamiri wakarasika, apostasy, asi havana kumira basa rekutungamira. Vaitungamirwa ndobva varasikawo, ndobva vafa pamweya. Ndo zvanzina zvakazarurwa, mvura ikavaviswa, vanhu vakafa. Ndobva takurukura nyaya yekuti chimwe chakazikanwa naSatani paperiod akachinja strategy, especially tichingotangira mazuva aEmperor Constantine. Pavakauya muchechi vakabva vauya nenyika muchechi. Matimi chimwe chakaitwa kubviswa kweshoko. Yeti shoko rebhaibheri ndo rakaita kuti Jesu akunde Satani. Mapedzisira muchiti vamwe vanoti irori shoko munya. Ari majokes here kana kuti munhu achitokakatsinga paanenge aitaura kuti shoko munya. Asiri majokes Caston. Muchitofamba so kana kuti tiboverenga kashoko raMwari kuti aisusu hatierenge. Handitozvona. Ndevamwewo ende unotongovaremekedza vakadaro. Ende chimwe chakazikanwa naSatani ngoma paakabvisa shoko. Akanyadzwa ndaisa majurawo ekuti kumwe akupindike. Ndine zuro chaiyo ngoma. Pana akafona achibvunza kuti muri kuti akafa saka Jesu paachauya achamuka, ndiri kudzidza neumwe wangu ndikati isafoni paloud. Ndobva ndakutaura ndikati wonoenda kupi? Ndobva ataura sangano rake. Wechitu wacho waaidzidza naye waari kuti ari kunditisa naro. Ndobva ndati munoenda kupi? Saka kwaakataura manje akushandiswe magwaro. Saka ndataura pafoni ndikati ndogona kutadza kugona kukubatsirai pafoni because hamuna common denominator. Uyo kunyange ukataura mavhesi eseka iye anenge achitaura kuti hazviko. Isusu redu shoko unongopiwa. Saka ndofunga Satani akaziva kuti ukaira wabvisa shoko kune area yekutoti vhangeri harichatosviki. Because pekutanga unobva toti hatidi chibhuku ichocho, tinopiwa direct. Saka ukaira watodaroka timu iroro Satani aritoziva kuti ava vavangu hamuchavasvikire because ende unoziva kuti kune vamwe nhasi wekuti ukada kuti uvhure bhaibheri kuti ibhuku revarungu zvekuti motikari anokwira dzakaintroducedwa nevarungu, hembe anopfeka dzakaintroducedwa nevarungu, bhutsu zvakabva kuvarungu, heti yakabva kuvarungu, foni yakabva kuvarungu, airtime yakabva kuvarungu, neraisi rakaimportwa, masoa zvese zvimwe zvese ndezvavarungu. chaanongoramba ibhaibheri chete. Imba yake inenge yakapendwa nependi yakabva kwaPozisi taidzura. Saka zvimwe zvese zvakabva nevarungu anozvigashira kunze kwezveupenyu usingaperi chete. Saka Satani akachaya. Saka ipapo unotonyatsoona kuti ari kuvhiringa vanhu vakawanda. Saka panguva iyoyi yekuridzwa kwehwamanda yechitatu chinhu chaakagona kubvisa kuvanhu ibhaibheri. Richitoita zvekurambidzwa. Handiti wazviona. Iye zvino kwakawanda haricharambidzwe. Kune kumwe of course kushoma nekushoma. But ane nzira dzekuribvisa chete. Kuitira kuti vanhu vasawane makwara anoendesa kuna Mwari. Pandoda kuti uone manje zvimwe zvakaitika sematauriro akaita Daniel zvakataurwa naPaul zviya kuna vaTesalonika. Daniel akafana azvitaura pachapter 7:25. Daniel 7:25. Achataura mashoko okumhuro okumusoro-soro, achaparadza vatsvene uye achatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vatsvene vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Saka murume ari kunzi andikristu yekauya ainzi achazochinja mitemo yaMwari. Saka kuronga kwaSatani kwekufanobvisa bhaibheri kuti zvirerukire murume uyu kuchinja mitemo. Because kuti muone kuti mutemo wachinjwa munenge muchiinzanisa nezviri mushoko. But kana bhaibheri racho pasina rabvisiwa hamuna chamunogona kuinzanisa nacho. Andozvona. Saka chii chakaitika pakuchinja mitemo apa? Mitemo kana muchidzidza mukati meshoko, mitemo inorehwa panapa ichashandiswa naMwari pakuyera vanhu kuti ava vapasa ava kupasira umambo usingaperi. Mitemo yaMwari ine 10.
ma10 commandments. Rega tingonobata 1 chete. Iwo ndio wanga uchibvunza kuti imbotipewo ma-examples, rega tingonobata 1 semuenzaniso. Pana Exodus 20 ka verenga vhesi ya 8 kuenda pa11. Exodus 20 vhesi ya 8. Rangarira zuva reSabata kuti urichengete rive dzvene, ubate mazuva matanhatu uite mabasa ako ose. Asi zuva rechinomwe iSabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro iwe kana mwanakomana wako kana mwanasikana wako kana muranda wako kana murandakadzi wako kana zvipfuyo zvako kana mweni wako ari mukati memasuo ako. Nekuti nemazuva matanhatu Jehovha akaita denga nepasi negungwa nezvese zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehovha akaropafadza zuva reSabata akariita dzvene. Now uyu mutemo wechina. Ende urikona mutemo uyu wakataurwa kare kare. Ende apa pawakuzonzera ngarira vana veIsraeri vatomunzira. Zviri kuratidza kuti hausi mutemo munyowani. Hauti remember chinhu chaurototanga utaura ipapo. Saka vamwe vanototi vakazonobata mamwe dzimwe ndima dziya dziri kuti paSinai zvoita sekunge Sabata rakawira paSinai. paSinai rakatonzera ngarira. Handiti wazvoona? Handiti rakapiwa here kuEden kuna naAdamu? Kaka. Kusati kwatombone maJudha. Kusati kusina kana maJudha. Saka vamwe ukanga uchitaura ndoti muda kutoendesa kune zvinhu zvemaJudha. Handiti wazvoona? Apa vakutaurirwa apa ndo vaIsraeri. Ini zvandiri kufunga mugoma panyaya iyo handinyanyo comfortable kuitaura. Chinoita ndidaro even imimi muteereri. Inini namukoma Gift Roads tinoenda ku7th Day Adventist Church. Saka chimwe chinhu chinozikanwa about church iyoyo kuti vanoenda kuchechi neSaturday rinova zuva reSabata remuBhayibheri. Saka the moment mukaverenga mavhesi aya mukoma, pfungwa inouya kumuteereri ndeyekuti vada kutoendesa kuchechi kwavo. Saka inini zvandaifunga mukoma, because Bhaibheri rinosvika kunopera nyaya yeSabata irimo. Sezvamuri kutaura kuti paperiodi kutanga kwana Constantine Empire ndo pauiswa dzidziso vanhu vachichinjirwa. Ndobva vaisirwa musi weSunday seSabata sezuva rekuenda kuchechi. Zvakatoitika nhoroondo zviri so clear. Ini ndaifunga kuti munhu anofanira kuomerwa nenyaya yemukoma vafundisi kuti nyaya iyi ainzwisisa ka ndiye munhu wandaitasira kuti aite wekupedzisira kurefoma. Because unongo uchiti 1 manje ndikataura nyaya ikura kuti kuchechi kwandiri basa rapera. Mukona ndaifunga kuti nhengo dzaisafanira kuita problem nenyaya iyi. But chiri kuitika izvinezvi mukoma ukaiteerera painotaurwa zvese zvamutoona kuti ndere vaJudha ndere chizviya inyaya yangofidwa vanhu kubva kuvafundisi. Sezvaiitika pakurira kwehwamanda yechitatu kuti utungamiri pahwakadona mvura inonwiwa nevanhu inovava iyaya vanhu vakaramba vachingonwa zviri kubva kuvafundisi zviri wrong. Because vanhu vamuri kutaura mukoma vateereri even kwamuri dai muchiita time yekunyatsogara naye ari 1 kuti ipfungwa dzako here dzauri kuti ndere vaJudha mukanyatsogara musina kwamuri kumhanyira muri tuka unoona anoti tuzu. Mukuzwa zvandiri kutaura. Ukanyatsokuti ipfungwa dzako here pauri kuti zvitonzi zvakaroverwa pamuchinjiko agashira mvura inovava yaangotambidzwa neutungamiri. Amene imi maonerenyi. Ndizvozvo. Asi chimwe chinhu chaunoda kuti urangarire Castor ndechiti seri kwenyaya iyi muridzi wayo chaiye ndiDiablos. I know. Saka panonorira hwamanda yechitatu pamutemo uyu zvagara zvataurwa kuna Daniel zviya anouya sei kuti achinjire vanhu mutemo weSabata? Abvisa Bhaibheri rabviswa. Vanhu havasina chekushandisa. Saka rakazoya sei day reSunday. Unoona manje Constantine pfungwa yake iri pakuti tobatanidza sei vari kunamata nevasinganamati. Handiti wazviona? Saka kuti vanhu vanyanye kusununguka vanoda kuona paine zvakawanda zvakafanana pakati pavo. Handiti wazviona? Saka kuti afananidze vanoenda kuchechi nevasingaende kuchechi, chimwe chinhu chaakaintrodusa ndechekuti vaHedheni vainamata suva. They were sun worshippers. Right. Saka pakanga patosarudzwa zuva rekutanga. In fact, kutoti Sunday raive a day dedicated to the sun god. Right. Saka vaHedheni vese Sunday vanga vasina dambudziko nayo.
because musi wavo wekucherechedza mwari wezuva. Saka Emperor Constantine ndobva ati ndoita sei kuti paite kufanana pakati pevana, ndobva adeclare Sunday sepublic holiday. Ndo chikonzero nei vhiki rine mazuva 7 ka rine weekend ine mazuva 2. Because chinhu chiri kunzi end ka i1. Right. Mwedzi une mazuva 30 ukanzi month end iday 1. But week rine maday 7 rikanzi weekend i2 days. Atiti uri kuona. Saka vanhu pananobogara pasi kwezuva kuti padi atiri kutambuka panapa. Havambogare pasi. Satani chaakazviitira kuti no vanhu vanogona kutosacrifice nguva yebasa ari kuitira bedzi kuti panyaya yaMwari apa aende anochinjira vanhu abvise. Saka Emperor Constantine ndiye akadeclare manje kuti Sunday ngaite public holiday. So Sunday was a holiday. Yakaitwa holiday. Sabbath was a holy day. Muchirungu inonobuda kana tikati holy hande muchishona izuva dzvene. Right. But tikati holiday zvinoda kunge zviri kungotaura chinhu chimwe chete. Asi kana pane kutaura kwatoda kwana sekuru kwekuti holiday. Alright. Sunday yaive horode. Okay. Zuva musi wokuzorora, wokusasana. Sabbath was a holiday. Izuva dzvene. Atiti wazviona. Saka Emperor Constantine manje akaitira kuti vanhu vazorore musi weSunday. Vachinzi munogona kunosasana pazuva iroro. Saka vanhu vaiti musi weSaturday vakabva kuchechi nekuti izuva dzvene raMwari. Musi weSunday yova horode. Vozorora zvavo. Anditi wazviona. Ende nanhasi Sunday horode. Anditi wazviona manje. Saka vanhu maKristo mazhinji manje zvakabva zvaizi kuenda pahorode. Pahorode manje. Even makambano zvinobva zvavaitira nyoro ngoti ngatichingovharai 1 day rehorode. Chero vasiri kuenda kuchechi. Anditi wazviona vanenge vakavhara. But maKristo mazhinji havasi kuona kuti kubiridzira uku kwakabva nekupi. Vanozongovhirimwa ndivo vangoitaura kuti vafundisi vavo ndivanozongovati zvakaroverwa pamuchinjikwa nota kuremekedza pakamuka Jesu. Maybe mukoma ngandikumbire chinhu ichi kumuteereri. Handidi kuti tisaunde panyaya yeSabata, handitodi zveshuwa paite kunge pane kudai vanhu. Instead yekuti mukoma give nepatinoita hurukuro idzi tichiisa pachena kuti zvakatanga sei munhoroondo kuti zuva rekuchechi riende paSunday zvinova zvinopekesana nepfungwa yaMwari. Ende Mwari ari kuratidza kuti vanhu vakaramba vari padzidziso yakadai vafananidzwa nemvura inovava iri kunwiwa nevanhu. Kufa pamweya kuratidza kuti Mwari haasi kutofarira chimiro ichi. But instead yekuti tingoramba tichiti Sabata, imimi muteereri ndokumbirawo kuti because mugoma hatimboendai kuopposite. Instead yekuti tirambe tichiti Sabata zvinoda kuti tipe vamwe mukana vambotaurawo kuti kuri kwekuti vari kuti zuva rekuchechi iSunday ngavamboratidzawo matsamba acho. Munoziva kuti ngoma munhu anogona kusadharara kumira tsinga kuramba kuti Saturday Sabata but oshaya chekutaura kuti ko sei Sunday iriyo pahari. Saka vanhu vanoda kupiwa mukana mukoma instead yekuti udzidzise vanhu kugona nharo imbodzidzisa vanhu kutaurawo mafacts. Instead yekuti vanhu vaite nharo about Sabata ngavambotaurawo mafacts about Sunday ari mubhaibheri zvinobatsira. Azviko sikasitorudawo. Hativapei mukana. Muteereri ukaona izvozvo but chokwadi chabuda tipesa chidzidzo. Pakuridzwa kwehwamanda yechitatu kutangira makore ana 313 ana Emperor Constantine ndo pakaita kuputsika kweutungamiri apostasy. Ndo payakapinda muchechi vanhu vanga vakuchinjirwa mitemo yaMwari because bhaibheri ranga rabviswa. Mumwe mutemo wakachinjwa mutemo wechi4 pama10 commandments wekuti vanhu vanofanira kuenda kuchechi musi weSabata inova Saturday nhasi. Zvakachinjwa because dzidziso yenge yadona ndobva zvaiswa pamusi wekutanga wevhiki unova Sunday. Saka patiri kudzidza kudai haisingori history kuti zvitijekere vanhu tigone kuita madecisions atinoita ekuti kunamata kwedu kuve kunamata kusingasvotese Mwari. Mwari ngaakukomborerei manzwa zvatakumbira kuti kuri kwekuti pane mafacts arimo mubhaibheri anogona kubatsira kuti sei vamwe pakati pedei zvino taakufarira musi wekutanga wevhiki sechechi
Mafacts iwa yakanaka mukashare nesu tikurukure. Munoshandisa nhamba dzinotera 0717 091 615 0717 091 615 kana kuti 0775 90 9095 0775 90 9095. Phone number idzi ndopamunoisa futi mamessage tokupai mawhatsapp links ekuti mupinde mumawhatsapp groups munotumirwa zvidzidzo izvi. Mwari akukomborei. Ngatisanganei zvakare pachirongwa chino, the second coming of Christ. Preso mukatenze hakutu ewe nendo one mono ndo mumba iwe henda sangana moyezi iwe mega sekamba utari semani o iwe gamba gamba utari semani iwe
chinenge tapedza basa raJehovha rekukohwa. Chinoteseka tichibate manje tibude Kune mwika kanizwe eimi moti dinoku otungamira